Mama, oi mama, hamna saka mama. Aiwa. Saka, uko tapo. Oi mama. What's your motto? For me, family are the people in your life that help you be better every day. So that makes us family. No, we get it from. Mari wa kanaka wapiwa Mari wa kanaka Mari wa kanaka Mari wa kanaka Ndozoita kufara ichi ndozoita kufara Mari wa kanaka Mari wa kanaka Mari wa kanaka Yanaronga isho Mari wa kanaka Yanaronga kudai Mari wa kanaka Mari wa kanaka Mari wa kanaka Rachel. Ainda vai te oferecer. Unaona? Ni watu wa maji. Chuya. Wewe yuko na mkono. Wani yelo mapio wapi?
tingade kunzwa muri kunzwa sei nezvamaitirwa zuva ranhasi? Ndinochida zvangu nokuti ene zvupenyu hwakatomera ona ene zviri nguva yekurima mainpuzi akidhurire ndaisimbowanawo zvataikwanisa kuwana ndichisenza but due to covid tiri matambudziko akaoma saka kachiita basika songuva yechristmas nekupiwa zvinhu izvi nemadhona akaendesana nababa toti vakomborwa zvisina mezvika mberi tokoka vamwe vanokwanisa kuva nemukana kunga vachibatsira izvi vachipiwa especially amadezi diaspora ngazibatsire zvichibatsira kuti upenyu huende especially muagriculture nechikafu education nekuhealth. Ndizvo zviri kuitika kapari zvino. Semaonera muri kuita vanhu vari mukiu mumwe nemumwe achitambira kuti awaneka chekubata nguva ino yeChristmas. Mabasa kaFaith Karuma Zondo kuti vanoshayiwa vakwanise kunge vachiwanawo chekubata munguva ino yatiri, munguva ino yeChristmas. Zvanga zvakakosha sei muri yeZimbabwe kuti tinge tichibatsira mumwe nemumwe kwaanogara achikwanisa kunge achipawo something kuvanhu vairi havo munzvimbo mako, zvinhu zvinogona kunge zvichiendesa nyika yedu kusvika pane rimwe danho. Ndofunga muri kungoona zvinhu zvacho zviripo, mafuta ekubikisa. Hapana kachaungadye pasina mafuta. Shuga dzekugadzirisa kapati apo, sipo towacha dzekugezesa. Noda kutaura nemi mama. Manzwa sei nezvamaitirwa zuva ranhasi? Aiwa, ndanzwa kufara nezvandaitirwa, ndakuti zvakanaka, ndandisina kana pekutangira. Zvakatondiomera seshikadzi kudai, zvakandiomera. Chamanyanyofarira pane zvamapiwa chii? Kunyanya huku nemafuta nefulawa ndizvo zvanyanya kufarira zvakanyanyisa, nokuti kana kumba kwacho kwakutorina kana hufu. Yandishayiko ndinobika nei nhasi. Ndoda kutenda zvikuru nezvandaitirwa izvi. Aiwa, tinotenda. Iye zvino ndofunga mungaoneka kumirwa kaitwa nyaya iripo ndeyekuti vakuda kuti vamwewo vauye, zvekudya hazvipere, ndo zvakatovamirira kuti vange vachipiwa, vange vachiwana chinovafadza munguva ino yeChristmas. Ningade kuziva panguva ino kuti imi muri kutoona, ingonditaura kuti uri kunyika ipi, uyezve ndezvipi zvaungade kutaura pamusoro pechitiko chaitika zuva ranhasi. Ngatitaurei tinzwe.
uyezve ndeapi mashoko amunoda kupa kuvanhu? apa takamirira social distancing gathering ye50 yanga isingadi kuti vaite 100 saka vanga vakamirira somewhere vakuuyawo when is supposed to be accepted vakatire 100. Zviri kuitika ndezvekuti kunyange zvazvo vanhu vari kunonoka kuuya, inyaya yesocial distancing, vaonekwa kuti vanga vati wandisei panzvimbo imwe chete nekuda kwecovid. Paonekwa zvakakodzera kuti vanhu vambopanana mukana. Hello? Hello? Vanhadzi, tingade kukurukura nemi. Tiri kuona maremerwa. Ndezvipi zvamungade kutaura pamusoro pechiitiko chezuva ranhasi? Mungangonei kutanga henyu nezita renyu? Veronica Mangoti. Ndakutendawo nezvataitirwa paChristmas. Pane zvamapiwa ndechipi chamanyanya kufarira chamunoti ichi ndo chandanyatsodisisa? Kuna mafuta. Mafuta? Ko maswitsi aya? Maswitsi chimwe madawo zvedu bvati sadza rinodiwa.
rinodiwa kuti vana manga makatogadzirira here krismasi inei? Ranga tisina. Manga musina? Saka zvaita kaizvo? Aiwa, notenda. Ndizvo zviri kuitika mhuri yeZimbabwe. Pari zvino tamboti brekei chiripo ndechekuti tiri kuedza kumirira vamwe kuti vauyewo zvakare. Ndanga ndichikurukura nenhau yekupa nenhau yekusheya. Dai zvaibvira kuti pakrismasi inei iwewe kwaunobva ikoko, unobva kwamutoko, unobva kubhindura, unobva kuchiweshe, watsvagawo vanhu tu chete vaunongoti ava ndovandoda kupa. Munovaziva chembere dzinoshupika, munoziva vanhu vanonetseka, vanhu vasina chekubata munzvimbo dzakasiyana siyana. Wangofungawo so eka wongopawo, kungotiwo this time ndambopawo. Alright, ngatisiyanei nevekure. Kweivo vabereki chaivo chaivo vakatibereka, vakatirera, kungotiwo krismasi ino dai ndadai. Vazhinji vakapedzisira kuenda kumisha kare kare nekutya kuroyiwa, asi vamwe vari kumisha ikoko vari kungorarama, zvichireva kuti life goes on. Takamirira kudaro, regai timbokurukura zvishomanene nevacho vari kupa, tinzwewo zvavanofunga. Tingade kutanga kunzwa kwamuri mama musatize zvaitwa nevamwe. Ndezvipi zvamungade kutitaurira pamusoro pechitiko ichi? Indafara chaizvo ndokuti shuwa mumagara takaita muno munyika medu bata mwana unotambura zvisho kuti haana kana pokutangira chaipo chaipo, haana kana pokutangira kana sadza chaipo kuti ari jehovha kwake zvinotonetsa. Saka zvaitwa izvika izvi zvokwadi Mwari dai vanhu vadzidza dzidzo chikuru chaizvo zvakaitwa ichi, vakwanise kungopawo zvima zvavo nazvo, nokuti kwanzi ruoko runopa runokomborerwa. Saka vagora kutamadza maoko avo vachipa kuvanhu vakadaika, zvokwadi Mwari ngavaitire zvakanaka, ende ngavawedzere upenyu hwaka vanhu vachanofara. Mudzimba mune nzara umo, havana chokubata. Dere richairo ndausaka dere rekumaganga futi risina kana soda yacho kuchama yotenga soda kana yehuni dzacho. Saka zvino zvana kuti kana wanga mari yakasungira shoma shoma iyoyo, wakutengawo huni dzekuvesa kana kuti zvimwe zvekuti ukwanise kubika chikafu chapo. Vamwe kana kuti wawachembe dzaisha kuti wodzi wachanei. Mafuta chokuzora vana vaiparuka kunge hameno, kunge garwe ganda kutadza kuchita zvauti munhu here. Saka zvaitwa izvika izvi zvidzo chikuru, vanhu ngavadzidze kupa, ngavadzidze rudo. Zvaitwa nemhuri iyi yagona kutsvaka vanobatsiraka, zvokwadi ngazviitwe munyika dzakasiyana siyana, nzvimbo dzakasiyana siyana, vanhu vagone kugarisana zvakanaka murudo. Zvokusvika kuti nenge anozodai kuenda kumisha izvi, aiwa zvaitwa nhasi izvi, aiwa handigoni kana kuzvitsanangura. Mwari ngaakomborere. Tinotenda zvangu. Aiwa, tinotenda zvikuru nemashoko enyu. Regai tinzwe kuna mama vari pano zvakare zvavanoda kutaura. Ini ndakamirirawo mhuri yekwadzimati. Ndoda kungoti Mwari dai vatigonesawo, vatipasewo simba, tiregere kugumira muzuva ranhasi 2020, asi vati varamba vachingotipa wisdom kutizarurira kuti tiende to another level pane zvataita izvi, pamwe pasingatarisirwi nevanhu. Dai Mwari vatipa uchenjeri uhwohwo, tigone, tirege kuperera ipapa, nekuti apa tagutsa dumbu, kune vasina kupfeka vakashama. Dai Mwari vatigonesawo. Kune vanorarama nehurema chaiwo, vasingagoni kana kuzviriritira. Dai Mwari vatipawo futi wisdom yekuti dai takwanisa kucherechedza vanhu vakaita saivava. Kune vanorarama nousope, dai Mwari futi vatigonesawo, nokuti mumwe anoti hongu ndakadai, but kune vanorarama nousope kuti anogona kunge aine chikafu, anogona kunge ane hembe, but vanhu vaivaya vane kamwe kakurarama kwekuti mafuta avanozora akatosiyana natozora iwo isusu. Nokuti dai Mwari vambotigonesawo kuti tikwanise kubatanidza munhu wese, kumisa panzvimbo yake. Saka nokuti neizvozvo dai Mwari vatigonesa kuti varimbe vachingotipa simba, vatipe wisdom pane zvese zvatiri kuita semhuri. Ndofunga ndizvozvo zvangu zvandingangoda kutaura.
aiwa mashoko anofadza. Musakanganwe zvakare mhuri yeZimbabwe kuti mazuva mashoma ari kutevera ano tiri kukunzirai the late Dr. Love Paul Matavire, tichimboongorora basa raakasiya atiitira rekutifadza nemimhanzi. Vari kutondera Christmas yatosvika, ndokamwe kedziyo dzandiri kutondera dzaPaul Matavire. Naizvozvo takaenda kumwenezi kuti timbonoonana nemhuri yekwaMatavire tikagokwanisa kutaura nevanhu vakawandisa zvikuru, vachitaurawo zvakare pamusoro pekugonekwa kwebasa naDr. Love. Ndinombofunga dzimwe nguva kuti dai vaimbi vese vakaita sana James Chimombe, vana Paul Matavire ivava tiri kutaura, vana Oliver Mutukudzi, vana Thomas Makion, dai vese varipo vakomana, tingadai tiri palevel ipi panhau dzemimhanzi. Zvisinei, panapa nyaya iripo haisi yemimhanzi, tiri kutaura pamusoro pebasa raitwa naFaith Karuma Zondo. Tiri muChegutu, ari kupaka vanoshayiwa, ari kupa sechipo cheKrismasi kumhuri yeZimbabwe kuti vawanewo chekubata munguva ino yeChristmas. Saka naizvozvo takuda kuti timbotaura nevasikana veDrumas Media vatitaurire zvavanofunga pamusoro pechitiko. Ndatotarisa ndiri pauri mwanasikana, khuluma sizwe. Hayi phela njengoba lokho siqhubeka kade belokho belandela thi iDrumas Media sike sayenza sikungale ngamakhaya khathesi sesetown. Asikhethe ukuthi uhlala ethani kumbe uhlala ngaphi, siyakwazi ukuthi abahluphekayo sihleze endaweni ezitshiyeneyo, ukuthi usethani kumbe usekhaya, hayi akulandaba. Kodwa namhlanje sibonga uFaith ukuthi kakhethanga ukuthi hayi mina nikabe ekhaya kuphela, kodwa uthe ufuna laba abazithola bengela khisimusi enhle, bengela kudla kwekhisimusi. Ngihamba nje lo rashi ya nyango yedu tiri kufara kuti tiri kupiwa zvekudya musi weChristmas. Unoziva kuti nindowanzofarira kumaketa zvinhu zveDrumas Media. Vanhu veDrumas Media, we do a lot of things. That includes kuita mafamily documentaries, tinoita michato, maweddings, tinoitawo even maparties, magatherings, maburials, mamemorial services. All of those services tinocover. Saka mimi chingoti shedzai musi wa23 wita takatoshedzwa paMountain apo papane livers get together yema alumni angari paMutondwe High School. So it's always a good thing to be talking to us Drumas Media. Munongoziva namba dzedu ndo dzamunogara muchiona pamavideos edu, just that this one iri kuya iri live, that's why pasina namba dzedu, but always be in touch with us Drumas Media, taking you to another level. Pari zvino zvitarisana nevamwe vanogona zvavo kupinda vachiratidza kuti vari kufara kuti pane zviri kuitika. Saka vasvika chingopinda ikamubva mangogara mangozara muchitiratidzawo energy yenyu yamunayo. Tirimo munzvimbo yeChegutu tichiona kakubatsira kunoita dzimwe mhuri kana vakabatana. Ngatibatane sedzimhuri tichiburitsawo chinhu chakanaka. Even machechi matinoenda zvitendero zvedu hongu zvingangosiyane hazvo, asi zvose zvinokurudzira rudo, kubatana. Hapana kunombonzi musabatane semhuri kana semadzinza. Tese tinokurudzirwa kunge tichiita chinhu chimwe chete, uye zvakare tichingokurudzirai kuti mhuri yeZimbabwe ngatingogone kuchengetedza maCovid-19 regulations. COVID-19 it's real. Handina hangu pfeka mask, asi it's real. Maita basa vanasikana. Ndofunga chirongwa chedu chiri kuendera mberi. Muri kuonawo gogo zvakare vasvika. Ndoda kuti muite muchindisimudzira, musaite secret ka. Ndoda kuona iyo mafuta nesipo apo, mabhiskits ka, hanzi muwane kachekudya. Iyo iflower zvakare yavapiwa. Akomana, pane flower, pane hupfu, obva watongoziva kuti ka aiwa takachaya. Ndinofara zvikuru kuona gogosa ivava vachiwanawo something paChristmas. Haisi something for something kai. Saka paya group rekutanga rauya rikaenda.
iye zvinezvi taakuona zvakare rimwe group sezvamanzwa naRachel. Isusu veDrum Mass Media tokwanisa kukuitirai mafamily documentaries, tinokwanisa kukuitirai michato kana kuviga vadikanwi venyu. Iye zvinezvi muri kuona vari kufara kavo, iri timu riri nani rine jinja riri kufarira zvechokwadi kuti pane zvavaitirwa. Izvozvi mumwe munhu ari kutoona vhidhiyo rino iri ari kwaari ikoko, ari kutoona ndimama wangu avo vari kupiwa pakrismasi ino nemwana wemumwe munhu. Ko iwo wavaitire chii mama vako? Aiwa, kangatifungei kairi kana katatu kuti zvinge zvichifamba nemazvoka, vabereki vange vachifara. Tikomborerwe kumabasa kwatiri nzvimbo dzakasiyana siyana dzepasi rino. Mari yashandiswa panapa hama dzinodikanwa, imari inototenga motokari, kwete kamotokari but kutangira kumabhenzi kuya kwena. Kompresa inodonha panapa, imari yekuti dai rumwe munhu angoti aiwa kandoda kudya hangu ndiri kuno kumba kwangu in the comfort of my home, but she has decided, I'm talking about Faith Karuma Zondo, ndopfungwa dzapinda maari kuti aiwaka handingafare ndichifara ndega vamwe vachitambura. Naizvozvo afara neveruzhinji. Ndorudo rwechokwadi. Munguva pfupi iri kuteera maelections achikwana, aiwaka muchaona vaya vanoda kuita maMP vaakutanga kugovera. Rudo here rworwo kana kuti kumwaya masese? Urwu ndo rudo urwu, hapana masese ari kumwayiwa. Hanzi ngatidyei tese. Rudo iyi. All right. Or it as well from month. I think you can stop it to record that when Don't say just stop this one and say. It's